Good morning, guys. Good morning. All right. I'm going to Muscona road exit. Munungona para kukwira mota hapo. Hamusikuona paziri kudana hapo. Handiti chakutaridzai kwandabva nekwandiri kuenda nekwandiri kunodzoka. Munyatsokuona. Guys, workout is good for your own body. Hamuna asata kuona kuseri kwati kudongora. Hatsati. Hande. Sipamusoro pegomo. Sipamusoro pegomo. Kunoona mota dziri kunodzikira kupi tiri pamusoro pegomo mucharasvika pane vanhu avo nepamuchaona kwandiri kunoburuka nezvandiri kunokwira nchidzoka. Shamwari ndiri mugomo Wayne, saka unotofemereka because ndiri kutombomhanya mugomo macho, saka unotofemereka pana kuti haufemereki. Handei pandiri kuenda zvangu kumall. Ndinosvika pamall ndokutaridzai. Vari muRustenburg vanoriziva gomo randitaura kuti rinorema. Mota dzinokakata apa. Mota hadzikwiri zvekumhanya. Handimukona musati makona nanhasi. Mirai. Kana une mukeo wemota unodzokera mashure apa. Hapakwiriki zvekumhanya. Hanzi njenje not excited kunoku George. Not excited kunoku. I mean unless akaburuka mugomo zvogona kuita. Akaburuka mumakombo imomo. Asi ndinombozama. Mufona ingangwa. Haingoindi hayo just like that. Kuda kana vari 2. Kana vari 1 ndombomiramira. Hamukona tiri kuenda. Handei ndati munoona patiri kudzika. Kana ndasvikapo ndasvika pane chibhodhi cho munenge mari kuona kwandiri kunoburuka nezvandinokwira nchidzoka. Handoda mota dziri kubva dziri kutoda kukwira. Mota dziri kubva dziri kutoda kukwira. Ngoti kwandiri kufambira kwacho rodha zvene matombo anomira zvakanaka. Hapatomanyikikana. Unotongomhanya. Ngoti kwada kumhanya unotongunduruka chake. Muri kuona kuti mota dziri kuita kukwira. Sataita kanyaya dzakasiyana swagaidzi nhasi timboita kuti body ite right. Mental health illness. Awa kuzvitemba ndinozvitemba. Havangotori just like that. Havangoitoreri phone just like that. Kana ari 1 hake, kana vari 2 yandovapa. Kana ari 1 utora phone right. Ndakude wala kwandiri kuenda muri kuona. Komura ndiri kudzika iri. Ndabva ndichikwira kunda kudzika ndonodzoka. Hani muri kuona? Muri kuona wandiri kuenda uko? Muri kuona? Right. Muri kuona nditi kwandiri kudzika uko. Gomo iri. Pai tikudyire keke rasisi. Sisi anoda izvozvo here. Muri kuona kwandiri kudzika uko? Muri kuona? Mari kuona kagomo iri. Right. Apa paserapo iyo waterfall mo iyo yamuri kuona iyi. Takutaridzai nekwandabva nekwandasvika. Kukwira apa. Mukana nari kutotarika nebhasikoro ari kukwira uyu. Mirai chipesane naye. Ari kuita kutotarika nebhasikoro kuti akwira apo. Hapakwiriki zvekumhanya. Hapakwiriki zvekumhanya. Imagine wakunodzoka apa. Mirai kana ndakudzoka muchanatso kuona mota ndiri kuside uko. Mota dzichikwira apa dzichita kugomera.
kuti chigomera apa kana une kasikorokoro vane zvisikorokoro vatouyi nekunoku unotoenda ukoku une mamarodhuko mirai muone mota iri kuya mirai izvo muri kuiona ndiri kuya iri kuya dzani mukuzviona asi kungoti wakanyarara because it's a very busy road but wakanyarara because it's holiday mukuonetera iwai gomera iwai mukuwa mota chigomera iwai tinoita kugomera maiwa ichivha maiwa kwa yes ndakona kuita foku yes saka unopaziva kapa ndiri kufamba loveness unopaziva kapa mkwidza riari kusei baba vari kuta kuchuku ndanimbovabvunza tine bhasikoro vari kuwasei avo uita kurisunda apa bhasikoro hanzi nhasi ndorara natumasikati ndorara ndomuka ndo hanimborari natu ndajaira ndinopauya apa every time ona ivada kukuridzira kuti mafamba ndapafamba hanimborari ndapajaira ndombopafamba panogwadza se ava akuita kurisunda hello right masunda kabhasikoro raremaka vapakaoma apaitika muri kubvepi saka apa muchienda kubasa kuno maketa okay apa pakaoma apa ndikuudza vanhu kuti pakombe apa unokakata ukwira mota dzinokakata apa dzimwe chidzokera masire kana sikorokoro panofamba munhu raitsega yatimopapetsati kodzokawo hausi mukudzi wokutamba nawo panofiwa ndavaona kuti ndokumusha kwedu ndandavaona ende kana chiburuka kuita ngori kumanyiswa mai mwana ipa panoita kunge ndiri kusundwa mai mwana kuita kunge ndiri kusundwa zvandichatodonha nekuita kunge ndiri kusundwa apa fambike shoma kuita ngori kusundwa zira tendai zvakakuradza tendai don't worry zingorwadza 1 week chete 1 week only the second week unenge wabho wangagarisaka mwana dzinobva kudzikuita kuyerera mukona because dziri kudonha ka dzikuita kuyerera kudzoka tichikwira apa ende zvechokwadi pachemba hapagariki zveshuwa haugari zvakanaka pachemba kana uchangoenda kujimu kana wanga wambogara unoita kunge uchafunga ruviri kuti hatisatopinda mutelevhizhini yevedu onai vari takufamba kakotamira vachikwira apa vari kukwira mirai ndikusumirei imbomira nekuita kufamba kakota kuita kukotamirawo vakaita kukotamira vachikwira apa muzimba vanogara pachipurasi chiri apo ndamuona kuti muzimba anooneka mazimba anooneka kuti mazimba tumela baba titoana chimudhara chemunichi ndori zitengi rechina iri revanhu vose izvi vanhu vose vanogara kusaiti kuno kuzitengi ravo rechina iri zitengi rachina iri one uyari kumaine bhasikoro une arita kungunduruka une kwanzi munotaura hatisangana totaura nyaya yekutorega sei kutaura nokuti vanhu vanomaketa pamusoro apo kana ndakudzoka kana ndakwira apa ndachakutaridzai panomupapa vakazara pamwe vanenge vachimaketa ipapo pamarket place saka vanotomaketa vanotocapitalize especially kana ari malong weekends kudai vanononga because vanenge vari kudzimba vanenge vachida noita mabasa saka vanononga saka vanotoinda ipapapo kunodi saka vazhinji vachina pane apo chikombona meno pachipurazi ka chikombona meno apopo ndo ndakatopaona kuti panogara masimba because ndakapaona pakarimwa mavheji egirini aya ndikatoona kuti okay panogara masimba saka kuseri koko vamunoti purazi rani vakachengeta purazi kana vakanzi kupindai mugare kati zviri kufamba sei I don't know saka ndo pandakatosori panoke panogara masimba hanzi mukuinde pelimone hapana hangu ndiringofamba hangu kungoita workout iyi molwi maioneka ipo zvino handingazosvika kumo kuti ange ndikuita to yemo indikuda dogumira pa cross sign up ndopandogumira ndotanga kukwira ndichidzoka
So zviri kuita mota yari kutanga kukwira apa. Ndotanga kukwirawo nchidzoka ipapa. Dziri kudzira dzofamba mahara. Dzakadisa munyutura chaimo idzi. Hamoni chimukewo chichafamba apa ichi. Chakadisa munyutura uye chakatonyuturiwa. Saka chinotofamba mahara apa. Mahara free of charge. Tichiri munyutura. Asi kukwira manje atitombotauri nyaya zvatiri kuita izvi kunyepa. Ndakatozvinyararira kuti zi. Tombotauri. In fact ndotodzima life. Ndozoba life kana ndakwira. Ndadzokera kumusoro kubosa apatobatikine life nefoni uchikwira apa. Ndopasiva zveni. Kutionesa. Ndakwanisa itank. Tank apa ndo panogara maZimbabwe apa. Ndanditsedza yandade. Tank. Ndakutadza itank. Ndakutadza madhoti ndakutadza tank. Up. Pamukupona apa. Mina ndisoni. Ndipanda kana muro green. Papa, sky price rimunhu rwezvi ripa side perodish. Ndikana muro green ndokabviswa twakafamba siyami. Pane muro green apa. Ndipanda kasiwati. Unogara nasi. Avo vamwe kuseri uko chinenge chitori chikomboni like amene kuti chii ndambomupinda mukati umu kunyanza kuna kuti chii inenge chikumune chikomboni something kuseri uko hanzi muri kumanya ndiri kumanya kana ndiri kuita zvokumhanyiswa chaiko nokuti ndiri kuderera yapanani saka ndakutofamba zvinhu nomawo manje kukwira kubva kumusoro kuna andichiita kudududziwa chaikuita kusundwa tozoona nhamo pakudzoka right zvikanyatsokwira pasi apa mai avo vakauma wena vanditevera mukodzi mukwenda vatokwira uko musoroko kuribva mota kwamakwena kwandichakwira uko ava mai vandapesana navo vachienda kuvakaoma chatongoti vari kudonha mai avo vari kudonha au awambulela kuri wateuka musi tikahatokwalaifa au KFC oh for KFC okay nalini nakufirila kweteng kuboya kai kipati kole for KFC kaya ko stop sign so kufikira ngosana hoya kako kaboya so unako kai wena rasta make isti hey wakitima msati isti una so utlotla hapi utsamaya ya o tuketse kolo yo so utsakole ya no bari na keke kana mela ka kana mela unamela kukake akiri kimna kako oh wena unaka so kikite kwagera kana mela ubona mela yeah how strong wait ya la pizza mara it's worth it yeah it's worth it it's worth it at least if it low fit or call more KFC yeah sometimes I get it wait ikusi yami kuri uyiphela ikusi yami mara moka ka biku ya ujima ko kai platinum okay naki yako gym company wena gym mara ke nali theke bhayo but yena wa usai ka kuri ki 5 star kwa ko gym company o tlore kere ke nali theke bhaji okay theke ba ha o batla tsa madeni you can come with me oh no ya go gym company go tla ba ke se go teng I don't think someone after baguette. Okay. So Monday and Tuesday, yeah, work. Okay, all right. Na kirile ki work fela kiri ki holiday mara normally every day ki yakote. Every day ki yakote. Akiri ya no ka kunkatlela ku kuna personal training. Lidi class. Personal training classes. I've got a personal training which I train. But I almost started. You started with him last week? Okay. 3 days a week. Okay. Then I work for Monday and Tuesday. Or Monday. Then Saturday, Sunday. Okay. I'm not busy.
because to walk like this outside, it gives you more power. Yeah, it gives you more energy than treadmill. Yeah. So I don't like Than treadmill, like only more plaka A1, yo. I don't like that. I'm not like boranyana, so. So I'm used to work here. And when I come back, I'm gonna go and walk. Yeah, but it's worth it. Very, It's worth it. very. It's where it works. Yo, a lot. Hi, tape. So, nakifelela fa kubela morago ya no. O bona next time. Because ba tswana ya no keep flat surface. Exactly. Wa bona uri kia go kai. Kwa! That part kia tla ya kusela kusese morago. Bye bye, see you next time. Sharp. Ndakuti baba wani kunokwira saka ndakuti ndana baba. Ndiwa ndakutoni manya nawo ya. Zvokana muri kuona gomero uko bwakuona kakona chiti ndikunokwira uko muri kukuona nditi ndatona tirega mai andu asiye zvongoramba ngota nyaya neni nichida kuta nyaya neni pano izvo hazvicha make sense. Baba vari papari kwachimanya iko zvino apa ine mamunomanya mumusoro kotioni right kwandiri kuenda ini muri kuona gomero guys muri kuona gomero mari kuona nditi uko kwamuri kuona kuko ndokwandiri kunokwira kwandiri kuzonopota nchinda inini kumba uko muri kuona uko ndokwandiri kunopota kunokwira nchinda baba enda kuzoenda pana kwanosvika vanomufamba apa toda kungomanya nhema vachi vari parafeti vanomanya mukwidzo tione mukuona vandiri kunokwira mota dzikuita kugumira muri kuona ramunetso kuonesa svikapo ndobva ndadzima foni ndozolaita ndakwira because ndenda kuda kumbopota nchimanya pando pane nyaya yese zvako ndo pane nyaya yese une mota dziri kudonha idzo chita munganyatsoona straight because ndiri kufamba saka mota iri kutosheka baba vari ndepi yavo vari kukwira nandotoda kundijuta ndimirirei wait for me hey wow hadaramba chingongundiri kwachimanya imi miraini inzwai chimtutu inzwai iwai chimtutu bonai uko vari kuenda muri kuona hamene pafoni pandakuke chibaba chida kundisiya nai chimanye chibata chakufamba icho ndimirirai vakuzorora munai mukuona kuti vakuzorora vapfugama vakufamba icho nkemele ye Coba asla dibirira ba guys ndakuzima fona baba kutondisiya zvekutoenda gepressure ndiri kukurisa mapona ndi saka ndakudzima foni ndozotanga kana ndakwira musoro ndika right ambomanya